rakaita kuti ndiuye kuno raiva dambudziko reurovha. Eh. Ndakanaka ndaita nguva refu ndisingasenzi. Hmm. Saka ndakaona sekunge mukadzi akakutora advantage iyoyo yekuti kusashanda kwangu kwewo. Eh. Ndosaka anga akuti akakudawo zvekuti pamwe pacho unotofara kuti mukadzi auye kana nehufu kana nechibhuzi unenge usitorina kana kutenga chi. Ah, imi zvinoitika here izvo? Ah, zvaitoitika. Oh. Zvaitoitika. Kutokusiyai mumba. Eh. Motoziva kuti akuenda kunoita. Eh. Right, mirai. Zvinhu izvi. Baba, makataurirana kana kuti zvakangotanga kuita chii chakaitika? Ndoziva kuti hongu mweya yakaipa iriko nezvinosimudza mhepo nezvese. Imi makataurirana nemudzimai kuti shamwari, hona mumba maita nzara iwe kuti tiwane chikafu panapa ka enda unotengesa bonde. Aiwa kwete. Eh. Hatina kutaurirana Eh. sachi. Asi kuti mukadzi aingobuda nditi. Eh. E, kuti akutaura kuti mari yacho aiwana sei aiwana sei anenge achitonga ari kujamba jamba mapindu madzimai mazoita sei Eh. akambotanga achi mapatime mapatime but ozoona kuti mapatime acho anoitwa neusiku here Eh. but nekuonawo kuti inini hapana vana vanoenda kuchikoro vana vangu vanoenda pacollege Mune vana vangani? Ndine two. Okay, eh. Vanoenda pacollege saka ndakatozomupedzisira ndakutonge ndangozvitambira. Pedzisira ndazonzwa nezvasekuru kunongati ah ndinoona sekuru ndinovapirawo dambudziko rangu. Ati, Pane here kwamakambenge mamboenda zvenyu muchinobatsirwa musingataure nemazita? Ah, ndakamboendawo kumapostori asi hapana chakabuda. Vaiti chiiko? Toziva kuti kwakatsananguro ndokwadzinobudawo. Eh, mapostori unoona pamwe pacho ndekuti vanotoita zvekutobvunza eh. kuti dambudziko ravainga ndiri ndotaura dambudziko ravo mm. wondipiwa munamato unonoti ndinogezwa mazuva matatu wapedza kugeza mazuva matatu uchiwana basa eh. saka handina basa randakaona kubva ipapo saka ndakazongouya kuno kuna sekuru eh. ndofunga kuna sekuru kuno ndichipiwa sekuru mama anzwa sei kuti kuna sekuru achapora munoona kana une dambudziko munhu ka mm. unenge uchifamba umwe unofamba uchibvunza uchiita sei sviku ndazonodairitwa mumwe munhu mumwe ndakatosangana nemukoma ndombomuziva okay tiakatotaura taunofamba sosimudzikira pamagetsi mm. Paakauya achitaura dambudziko remudzimai wake kuti mudzimai wangu ari kuitawo gumbo panze gumbo panze kuti tirarame mhm. imi michii chamakaita unzwa vanhu vari panze apa vane vakadzi vari kuita makumbo panze nemakumbo panze nevarume vari kuitawo kuti makumbo panze panze panapa tinotaura mhm. kuti vanhu vaite rudo hatikurudzire kuti vanhu vaparadzane ndizvozvo so kana murume ataura chichemo chake eh. akataura zvinhu zvakadzika dzika tinoramba mhm. Akataura kuti ndinoda kuti mukadzi iye aparare nokuti isu hatiurayi. Okay. Asi chinhu chiripo chekuti tinoda kusunungura tivabatanidze so mukadzi uyu Saka ona semusatana kumbe pane varume vanotouya kana vakadzi vanotouya vachiti urayai munhu. Ari kutaura kuti handisiri kuda kumuona ndimufudze eh, eh. vakawanda vakawanda online vakawanda vakutouya kutotaura kuti achapola eh. but akangokuona isu takafara eh. saka ndinenge ndichifungidzira kuti kufara kwaari kutaura eh. ndiko kuti vari kuda zvinhu zviri mushe but vanobva vasvika pakuzviura kuti achapola musaite zvokusunga urayai munhu saka mauraya vani asi ndichiti handiti izvozvo zvokuuraya munhu kana kupi nakupi handiurayi munhu asi kusunga kuti mukadzi fange kubwera kwaita uyu uyu akataura uyu hmm. Uyu mukadzi haana kuziva kuti bhurugwa rake rasvika kuno kwete. Eh. Ndakataura ndikati musi wacho iwoyo iwe mukadzi wako uchauya naye kuno. Nokuti nini munhu ndikasunga hmm. ndinosunungura ndini. Oh, kuti mukadzi uyu azive kuti utsotsi eh. hauite. Kana zvakafanana nemurume ndikasunga futi murume eh, mukadzi anotaura ndiye kuti achapona ndikuda kuti ndozouya naye murume but kuna akadzi vamwe manje akasosa anoti aiwa murume wangu azoda kuti ndiuye naye sekuru ingoitai zvokungoti eh eh ndisazouya naye but murume wangu asaita so saka ah, varume eh. handisi ndega n'anga to okay anohopo vari kuuya futi panapa anoda kusununguriwa akasungiwa kwakasungiwa eh. ndikuzive inini saka kana akasungwa kumwe munouya mosunungura kuno ya akauya eh. chakutanga kumuudza kuti tikukusunungura eti mm. anotanga kunotsvaga kapinga uko kapinga uya akayanga yanga pasi uye inonzi tsangadzi zviombi zviombi zviyeti eh. midzi yacho akauya kunayo kunoku ndosanganisa nemushonga wangu eh. tosunungura handiti eh. totora tambara jongwe totora togadzira nyama wodya handiti saka ava baba vatiri kutaura navo vakauya nechipfeko chemudzimai wavo ya saka vese vanouya nezvipfeko ndo zvakazara mubhegero zvichi zvipfeko ya zviri muchibhegi umu. Chibhegi muchake uchirimo. Uchake chirimo. Nezvimwewo zvevamwe imomo. Usataura tu. Ega. Arume ngachenjere. Arume ngachenjere akaza kuda rudo. Eh, eh, ndizvo. Saka uyu mukadzi uyu takataura zai rake ndiri. Oh, okay. Ehe. Eh. Zai rake ndiri ndo ratakagadzira shonga. So nasi tinomwisa shonga. Kumusunungura nokuti vari two. Anotanga kumwa murume topa mukadzi futi. Okay. Kuuya kwamaita so neiye kuuya kwaita Eh. ndakuisa mshonga muchi Eh. muzai umu Eh. omwa murume uyu Eh. opedza omwa mukadzi uyu zvobuda akazva akaitiwa but zvazaita zvazaita nokuti kazhinji tinogara ndakamuudza kuti mushonga ukapesana naye kana ari mutakati mukadzi uyu ane zvimwe mudumbu amene zvake. Okay. Achimwene zairi mumwe fukama ipapa umwise mukadzi wako ndiwo wakamupa ndozvawakakumbira ziye guys imwe pamenepo. Ndokupedza basa racho manje. Ngamukanwe, ngamuka. Handi kwakurapwa, ngamunga mbichana. Eh. Sekuru achapuwa. Yeah. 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 Zambia, munofana kupfekesa Zambia eti? Asi Enda ize kuri munotora munotora Zambia. Ndeve chidya chakanzi. Uyu ndinozona kwake so. Kuna kuti chibereko chiye changa chakagara zvatinosununga zvatakuti manje. Tira kupedza muzukuru wenyu, taona muzukuru wenyu abuda munomu. Taona aenda kuspera wanga achindini chandira kuburitsa, tazoona aburitsa datya. Ya, zvasinochita manje ndezvokuti zvazvinoita ndezvokuti patakauya pamberi pano eti vanhu akaona fanike ndimaplay sindingavale chikofiya chikuvalira maplay eti kutochoka kumuzi kuMalawi tikuita zvinhu chaizvo chaizvo. So ngatabereka chule ndokuti one. So iye uyu mukomana afanira kuziva kuti mukadzi wake akagare naye pasi akamuudza mushe mushe. Ya, ndava kana tichitaura kuti tiri kuita shiriki, tiri kuita mashiripiti, tiri kutaura kuti susu munhu kana asinganzwisise, kana munhu akaya fange munhu akaya kuzoti ndawe kuzototulaya kuti akanzwa kuti ndachapola kuti ndikuya kuzokhumula motikari yachapola mavhiri ziko zine mukadzi uyu yeti. Saka iyi ndikuti kawani mukomana aone kuti mukadzi wake katswiri, nokuti akati ndinoziva sei, ndiye akandituma akada kuti sekuru achapola mukangosunga chisunge sunga hapana chisingaitike. Ko munofanira kundiudza one, nokuti mukadzi wangu akandiudza kuti anze ambuya wakewo ndi number one. Saka pandaida kuti uyu mukomana aone kuti ambuya wake neni nachapola number one ndiyani. Saka ngati abereka chule, right. Uchapupu kwamaona? Aiwa, ndaona. Zvaita. Ah, zvaita. Ndatotya kuti unotarisa datya racho, ndatongonzwa nemadzimai kuti anzi Homa chakakutarisa. Ndatotya natombosvika. Ai, chatosvika takatoriona. Saka mashoko amuda kutaura kuna sekuru ndeyekuti chine basa ravakubatirai. Makauya panapa rini? October? Ndangoti paka October unopera, ndangoti kutanga waNovember, kutanga waNovember. Aiwa, kuna sekuru. Izvi zvamuna January. Kuna sekuru ndinoda kutenda nekuti ndapaya pano ndine dambudziko rebasa. Izvo ndakuenda kubasa, ndakwango chichemo chekuti mudzimai wangu haasi kugadzikana. Shuwo mudzimai ndiye wandauya naye arwadziwa kusvika pakubvuma tichiuite semunhu azobatsirwa apa abatsirwa. Saka ndinoda kutenda kuna sekuru kuti aiwa. Handiti?